Cho Jairus Chabonga kure kwemeso nzeve dzinonzwa dzinenge dzakateerera kaka ndiwapagowa mwana wakugowa kakumasawu my central kaka ndangobva njinji ka tandi kanyemba ndiri bwino Philip wakakusiya kuri sei kuguruwe kwakanaka how about Shamva vakangoshedzera zvikanzi kokutipa short notice usadaro but vakachibata ingadaudza tichava tiri in full force yes kuti muna July tiri kupindira tiri kudzoka haiguruwe kai guruwe ndokoda kuti takangozvitanga katorara ikoko usiku hwese magidhara achijamba vateereri ingogarai makagadzira togona ngoti izvozvi takuya kumasvingo kanyemba asi padombo shawa ya entertain inform educate tinokogona kuti izvozvo zvakafanana neizvozvi toda kuenda kudombo shawa musi wechitatu ndizvo dombo shawa get ready tiri kuuya ikoko musi wechitatu shamva zvikanzi maiti sirei pesa usadaro mune mhosva ndakambokudza kanyemba ndakambokudza tikati dziko raZimbabwe rirakura nyika yacho yakakura asi tiri kuuya don't worry ungadai wakavaudza kuti handikanotaura nafidza zvakanaka togona kudzoka pashisha kutaura newe pakuita sei kanyemba usafunga kuti ndipiriwo kasando ngoriwo Arsenal zvako iwe ndipiriwo sando kanyemba kunani honorable minister mona hanzi kudiko pane chibvumirano chavakanyorirana kani mumwe wekuzambia chenja njiri kubva paLions Den kachienda ukafuwe kubva paLions Den ichienda ukafuwe saka iri kutanga rini kwenjanji as soon as possible vakangopedza malogistics acho pane imwe section ichanga ichingogadziritswa zvinenge zvakata makosi akawandisa yes saka makwanisire kuvabata kwaunzi pachimuti kuti tinzwe kuti zvakamira sei program tandiri kutoti tichataura navo tinzwe kuti at least vatupe madetails arichi akazara ari kutamanga tinotenda nebasa riri kubatwa nokuti saminister ukarega kushanda ntsogora kwanenge ranyangara tenepo pane macontracts aya kamakasaina kaya performance based contracts vari kumhanya saka zviri sei wagadzirira chiko independence munandi takaenda kakumapirisa kunotsudzura road show yakuvhura gombe yamuharare kairi kuitirwa pasendedenza papi vachitungwisa uri kuona vari kumhanya kugadzirisa kuona kuti zvinhu zvaita sei zviri panzvimbo kana seblanka vakatovhara chitoro zvikatofambira nyaya dzacho but ndopa kugadzira bhizinesi ka ndizvozvo vese vari munzvimbo dzakatenderedza nokuti kana pakaungana vanhu chete afuna kudia pana bhururu wako andiwambogora ka wekujambanje Mr. Gora anotenezve Mr. Gora angoita tumabhizinesi saka hanzi kudi kuuya kakumacelebration kuchitungwisa business rinenge richa sei usakanganwe kuti road iyi ndiye Prince Edward chienda kuno Kensington Prince Edward Kensington tisati tasvika kuno Kensington tiri kubva kunoko ndiyani hanzi Lawson Avenue na Brown inodzika enda mumarimba kaumba na Milton Park sorry Lawson na Brown chakuti Avenue pakati papo pane mugero wakacherwa hauna kuvharwa congestion iri kuitika ipapo vanhu vachida negotiate kuti vapinde apo nengo usingazive upati munangu ati haka bye kanyemba ndifuna kutsodzora asi driver wegonyeti riya repabridge urariona kanyemba ndakaiona anzi iyi road yekuenda kungezi kai ingezi bridge zvingezi bridge chichaitika aifamba sei ade kuti zvitese nekuti ndakamuona akati kuright achibva dzoka kuleft achida kunokontrola wapita mubridge ndakuzoti yakatodona yakawira mubridge mambobata ingezi ichizve imashi ndikuuza iwepo kanyema aiwa kaibasa rako iwe PA wangu ndinikuona baba asi ndana mwasika ndakakuudza wani wakana Highlanders uyo 007 mutsira kamabinya ndimutsira mabinya Highlanders mabinya no defeat no lose 7 draws
asi Dynamos iri kurarama zvayo nekunyarwa. Dynamos iri kutotamba. Unoona zvayakaita neFC Platinum. Haiwe, FC Platinum izvamushe mushe. Izvo namba che. Umira aone. Msiku yachasangana na Cape United. Iri kunyanguti wa Caps. Painosangana kana wakutara zveCaps United kanyemba wakurasika. Handiri kuziva kuti mudhara chamaendesa community service inyaya yekusapota Caps United. Jesus. Saka uruzero kuti inyaya yekusapota. Hazvina nebasa rese izvozvo. Ari kunyatsoziva kuti Caps United pamateams ese muno muZimbabwe. Caps United hamusatambe nayo. Caps yakabatwa nechi? Caps pane zvakaitika pape. Pane zvakaitika. Haiwe, Caps United zvamushe. Nhasi ibirthday raChuchu, mutara Chuchu weDynamos. Happy birthday Chuchu. 72 years. Wow. Yes. Aiwa, rambai muchikombero. Murambe musapota Dynamos ameno manje achiri kugona simudza. Bhero. Ndikuona kanyemba.